Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Nyaya yangu ndeyekuti ndakumbunzirwa isaidhinana. Takasirwawo imba nevabereki. Mai nababa vedu vakashayika. Vatasiwa tiri 4. Vamwe taive 8 saka 4 vakashaya. Vakwasara 4 vana, mukomana 1 nevasikana 3. Inini ndini musikana mukuru. Kuzotera hanzvadzi yangu iyeyo, hanzvadzi yangu kozoti munin'ina wangu ari kuSouth negotwe musikana. Saka tingangoti kunana 20 chizoti 2020 here taikada kuenda kunochinja imba kuisa musa remubereki. Saka pane hanzvadzi yangu akanga akuda kutengesa imba. Achibva tanzi tabva tapuwa time yekumuita buyout. Ndifunga takapuwa 6 months dzekuti tumuite buyout. Saka time iyo ndo time yainzwana tifambe kwakune chinzi vanhu vachabvumirwa kana kupinda mutaundi kana achiita itongoita zvezvokuenda une tsamba. Saka pa kupuwa kwatakaita kunzi tumuite buyout isaitotsvaga mari. Zuva rokuti 6 months dzikwane mwedzi wacho iwoyo hanzvadzi yangu abva ati achada kuti aitwe buyout. Anzi adaro vati ndarota amai ndo vatichi musatengese imba garai zvakanaka muri pamba. Chibva tatienda kwamasa vakwatonodhirwa tsamba. Matsamba acho aiseti nawo ekurodza kuti munhu ati hatichada kuti imba itengeswe. Ndaakugara zvakanaka nani nehanzvadzi dzangu. Zvadaro zvapfuura kudaro vatati garei taitobhadhara mari dzedu dzekwamasi dzekuna executor yekuti tichinjwe zita riende kuvana ribve kumufi. Chitobhadhara ndindaitoenda ndichitonobhadhara. Saka takazongirikana taona kwakuya tsamba yabva kumaloya yakauya muna 2023 November yekuti makapuwa nguva yakareba yekuti muite mukomana uyu buyout. Saka zvikuratidza kuti makashaya mari yekumuita buyout. Saka imba yakutotengeswa. Chibva taenda kuframers kwaexecutor wedu vataona mutenzi wacho achibva ati makatadza kumuita buyout handisi kana matowana 8,000 yekuti munogona kumupa imba hatichatengesa. Tikataiwa mari tinogona kutsvaga. Saka vakatoti time makapuwa kudhara. Tikati ayo mukati time takapuwa kudhara hatina kupuwa time. Muti tsamba yakapedzisira kuuya yatakapedzisira imimi munayo mafailo enyu ndeyekuti I'm no longer interested. Kana munhu ati I'm no longer interested anenge achitotaura kuti handichada kuti imba itengeswe. Saka paifanwa kuvhurwa imwe tsamba yekuti interested yekuti imba ndakuda kuti itengeswe. Zvikanzi ndo zvitoripo. Saka takavakumbira time yekuti tiite mukomana buyout. Time makapuwa kudhara. Saka ndakatotsvaga lawyer oro kuti tipuwe nguva. Lawyer zvikanzi vakapuwa time kudhara. Time yavanga wakuverenga yanga ya time yekumashure. Yepakati I'm no longer interested. Saka nzimba yakatobhidwa. Pandakatowaudzwa kuti isusu tatawana mari yakati zvikanzi yakatobhidwa yapa 33,000 unless kana matoona share yake. Saka isusu nokukundikana kuzoiwana mari iyayi. Ivo vakasvika pakuita sei pakutengesa imba. Hatina patakasaina, hapana patakambodedzwa kana namaster. Zvavakambotiita pokutanga kuti mukomana ati I'm no longer interested. Hatina kana kumbenda kana kwamaster. Hatina kana kudedzwa neexecutor. Imba ibva yatengeswa.
muswa muna watengeswa muswa tisati muswani na November 2023 ndopakatengeswa ino. Saka takazoona tsamba yakuuya muna January ye 3 months notice. Chibva tatofonera pekuframers zvikanzi ndizviri tiri paholiday tozokuonai kana taita se tadzoka. Chibva taenda kuofisi kuyakwera zvikanzi imba yakatotengwa yakatengeswa ne36,000. Chapo ndechekuti chitorai mashede. Tikatova isusu hatikwanisi kuti titore mashede because imba ndo yatiri kuda. Titoriwo nenherera vana amai vavo vakafa nehanzvadzi dzakafa varumewo kuera. Kana tikati titore pane patichawana imba iri nemari iyo hapana, nokuti sinotochengetawo nherera. Musha uyu utoriwo musha utori wemhuri unotochengetwawo munhu wese kana atambudzika ashaya apererwa nebasa anongouyawo ozotsvaga imba yakewo kana adzokera kubasa. Zvikanzi ndo zvitoripo. Sese kabva taenda kuanti-corruption vandasvika vandanotaura nyaya yedu. Ndofunga musi wa8 January handinyatsozera vandanotaura nyaya yedu zvikanzi aiwa tichaenda kwaMasa munozodzoka tozokuzivisai. Vatazodedzwa futi kuanti-corruption kuya vachitora mastatement. Saka ndakatombotsvaga lawyer futi vandataura nyaya yangu. Lawyer riya rinambotudzwa office muna January umo. Saka pakazouya vemessenger of court vaine tsamba yekuti makohwa mazuva mashomanane ekuti mubve. Tikati tinogovha sei, isusu hatina patakasaina, hatina mbotora mari, tatakangomirirawo kuti pamwe nhau yedu ichanzwika nekuti hatina patakasainirana kuti imba itengeswe. Taingonzwa kuti kana imba ichitengeswe ndoda maafidaviti evamwe vana nemasignature evamwe vana, asi ipapo takatorwa senge tisiri vanhu nokuti tiri vanhu kadzi. Iyo hanzvadzi yedu yacho inotooneka kurwara kwokuti nyange dai vanhu vakaona paaigara vaitonyatsoona kuti uyu munhu uyu anotomboita achitomborasika njere. Saka messenger ivo vakabva vamhangara kucivil court kuti vari kuramba kubva bamba. Iye akatenga imba. Munhu akatenga imba asiwo muno munyika ndokuRwanda muforeign. Civil court takaenda, ndofunga takatenda kakawanda. Taimbomirirwawo nelawyer tomboshaya kana mari yekuti timirirwe nelawyer. Pamwe pacho tongotaura nhau yedu kuti titega taono advisor anotipawo mazwi ekuita sei ekutaura. Ini ndakatoenda ndichida kuitawo joinda kuti ndikwanise kuita sei kupindawo panhau iyoyo. Ndakarambirwa shinzi hamuna paatonemwe munin'ina wenyu. Saka munin'ina wangu 1 ndiye kuenda achinomira kukoti nokuti ndiye akaonekwa ari pamba, asi ini ndo pandinogara. Kubva pandakangofirwawo ndakangouya pandagara pamba kwevabereki. Saka kucivil court akabva awina akatenga imba. Awina kudaro isusu hatina kukwanisa kubva. Ndibva taita appeal kuHigh Court. Taita appeal pese ipapo payaitaura kucivil court aitovaudza kuti tine kesi iri kuHigh Court. Vakati hazvina basa zvekesi iri kuHigh Court, tiri panapa toita zvepanapa pacivil court. Saka dhete rekuHigh Court rakanonoka kuita sei kutaurwa. Isibva taisa imwe tsamba yeappeal. Ivo bva vazisawo yavo tsamba amene yavanoti pending handinyatsozviziva kunyatsotsanangura kwayo. Chibva tatienda kukoti kucivil court. Taenda zvikanzi taakutodhila nejudgment yakapuwa pacivil court yekuti imimi mubve pamba. Saka isusu takangoti tichamirira tsamba inobva kwamessenger of court, kana iri ye24 hours kana iri ye7 days. Nokuti isusu taitemba kuti hatina kutora mari, ende hatina kutora mari, hatina patakasaina. Saka taivimba kuti isusu kana tisina kutora mari hapana chinombonetsa. Nyaya icharamba tichamirirawo
zvinobuda kuHigh Court. Tagara musi wa5 ndimei 5 mwedzi wech5 handindimei takaona ndakatodedzwa ndakatofonерwa nevanhu ndiri kumusika kuti uyai zvinhu zvakutobviswa mumba. Vanhu vese ndatoona zvinhu zvese zvatobudiswa zvakuroti musi wa5 zvaiswa kuroti kudaro zvinhu ndakatobuda ndine mapepa angu ndichiratidza vemessenger of court kati kwemi munogotibvisa sei tine case iri kuHigh Court imi maona henyu here kuti taruza here mamirira tatanga tanzwa nokuti zvimwe zvacho mutemo tenge tisingazivi zvikanzi ndo maorders atapuwa ekuti mubve vatabva vatatokumbirawo kunext door vataisa zvinhu zvedu kunext door taisa zvinhu kunext door vakapedza zvese kubudisa zvinhu zvevanhu zvese chibva zvaiswa kuroad. Munongoziva zvinongoitika mubari vanhu vanobva watouya raini rese vanhu vaivasara vapedza kubvisa zvinhu ndopandakazotambidzwa pepa nevemessenger of court. Havana kutanga kutiratidza hatizivi kuti rakasainwa nayo vakatiratidza bepa vapedza kubvisa zvinhu zvese ndopatakazopuwa bepa ndomatsamba achaya yekuti tikubvisei pamwe pasi ava vachingoenda iye akatenga imba anga ari mumota yemessenger of court yekucivil court ndomangari ndakatenda kwaari ndikati mune chokwadi here kuti pamusha pane vana nherera nesu isusu takafira patiri kugara mari yenyu kana yakadyiwa pamwe yakadyiwa nemwana wani isa hatina patakasainirana nemi hatinambobvira tabvumirana nemi kuti imba ite 36,000 hatina kana patakasaina kana patakadedzwa namaster haki kudaina pasina kana maminitsi kana 1 hour pakabva papinda gurupu revakomana vaitosvika kuma15 vakomana vaibva vatanga kudhonza maasbestos vachibvisa vabva vatotanga kupwanya imba kutoipwanya asi nyaya yange iri kuHigh Court nanhasi iri kuHigh Court. Zamuti zvezvinodhuri hapana akutotanga kuvaka musi wa5 iwo ndo vakatanga kupwanya vachizvuva maasbestos vachibvisa mahwindo kana vane mavhidhiyo vakawanda vakatotora. Musi wa6 isi tichingogara panext door chirara panze musi wa6 ndakatofonerwa nevanhu kuti uyai muone ndaenda kumusika patoo nechibhodhoza chakutopwanya zvese kusvika paground asi handizive kuti kuHigh Court kwacho anga audzwa kuti wahwina here kana kuti anga awana here kuti ari kuhwina kuHigh Court. Isusu hedu tanga tisina basa nezvakawanda tachingomirirawo maresults ekuHigh Court kana taruza toenda tonotora hedu mari yacho nekuti hapana zvataikwanisa kuita asi tachifaitirawo nhaka yedu yatakasirwa nevabereki nekuti kune nherera dziripo dzinoda kuchengetwa. Kandi vakaona kuti ndopa vari kuwana masenzi ekuwana maloya here handizivi izvozvo tangopa ground kutochengetwawo toshati totangira papi. Vamwe vana vatoo mastreet kid handizivi kuti unotomubvunza kuti warara kupi unozomanikidza munhu kuti akudzwa kuti ndarara kwakati hapana. Saka takazoti pane appeal ndo yakabva yataurwa date musi wa29 vataenda kuHigh Court. Saka loya ratatsvagawo nenyaya yekushaya mari tatangobvisawo mari mbichana achibva ati kuti ndichibata kesi yenyu nditaure kana kuti munyora maheads of arguments acho handina mukana nokuti handisi kunzwisa kuti nyaya yenyu yakatangira pari. Saka ndakutonopostponda kesi vapostponda vachanzi musi wa17 June mwedzi uno musi wa17 ndovatiri kudzokera kucourt. Iyo kesi imwe yekutanga atuma kesi yekutanga hanzi yakatonzi musi wa3 hazvina kusvikawo munzeve medu kuti musi wa takatozozvinzwa nefambiso nezuro ndopandakatonzwa a3 wacho atodarika. Uyuwo loya nyuwana tingati tingamupe mhosva
because kesi ndeyekumashure yange yato nenguva iyi isati yataurwa kucivil court iyi yange yatoko kudhara saizvozvo handisi yangu kuti yemusi wa3 yakanzi chii kuhigh court asi izvozvo takagara panze kutochengetwawo kwatiri kuchengetwawo kana kuti ndiwane mari yekuti maloyi handidango kunyepera hapana ndatopererwa kuti zvinotoita sei ndoenda kunotora here masenzi achaariko asi tinoitei nayo mari vanhu vanga vakasirwa nhaka yemba asi imba yakasvika pakupunzwa nemuforena nokuti ane mari akatotanga kuvaka haana kana kumbokoshesa kuti kuva vanhu vandabvisa vari kugara pai uye nhau yacho haisati yapera iri kuhigh court chakandirwadza ndechekusvika pakupwanya kwaakaita imba kuti pwanyira takatarisa nemaziso iyo nyaya isati yapera izvo nokuti ukaenda kuna loya ringokudza kuti zvakatopera ende munotora mari yenyu ukaenda kuna uyu zvakatopera ende munotora mari yenyu andichatoziva kutokumbira kuti dai paenda vanogona kutibetserawo tabetsereka toziva kuti toita sei pese pataichifamba ipapo dzanga dziri mari dzevanhu tichikwereta mari dzevanhu uyu mukomana ndiyaingotora mari pamba ipapo ndinonzwisisa mama ndazvomuchiti inini pandakafirwa pandakaona chivanitanga ugara imi makanga mane mhuri yakawanda sei mari imi manga mane mhuri yakawanda sei inini ndine mwana nevazukuru vatatu mune vana vatatu ndine vazukuru vatatu nemwana 1 asi ndine vana vemunin'ino wangu vandakachengeta kubva vari vadiki vana vacho i3 mumwe wacho atori nevana 2 saka vanhu vese vari kugara vanga vachigara pamba ipapo vamwe vana vomunin'ino wangu va saka imba pamba mamuchigara muri vanhu vangani vefamily panga paine munin'ino wangu nehanzvadzi yangu nevana zvokuti nhamba tingati sekugara kwama makaita mamuri vangani vefamily nokuti panga paine nemaroja kusanganisira vana imimi nehanzvadzi yenyu nemina wenyu kusanganisira nevana vese vanga vachigara pamba ipapo tisati tatarisa maroja aisvika kana vanhu 12 vaikwana saka vanhu 12 ivavo ndo vakabudiswa vese mukurara panze mati ndati mukurara panze izvezvi kwatiri kugara ndiko kuchochengetwawo kwandiri kugara izvinezvi ndakatarisa ndanzwa muchisanangura kuti vana vamwe kugara navo dzimwe nherera dzakafirwa zvakare makakwanisa sei kutsanangurira pamwe kugara kozvino pamakanotambirwapo kuti ndine vana vandinawo nokuti tozoti zvinhu zvakaomera munhu wese kugara kwatiri kuita ivo vanhu vacho vakakutorewo vane mhuri dzavo dzavanogara nadzo zvanga zvakavaomerawo sei kana kuti makavatsanangurirawo sei dambudziko iri kuti vazosvika pakuti aiwa uyai musanogara panapa vakatozviona vane mwana wavo vataigara naye pamba pedu vachibva vazviona saka vanga vainewo imwe rumu vakati chiuya henyu mumbogara henyu imomo nevazukuru venyu mukomana wo ari kungochengetwawo neshamwari yake kumbari ikoko ndokwaari kungochengetwawo saka muri kurarama sei mama ndadzwa musanangura nyaya yemusika muri kurarama sei kuti mukwanise kuraramisa kana kuti kubatsira vana vamakasirwawo muri kurarama navo musina penyu pekuti hamusi kubhadhara rendi inini ndinotengesa mumusika muretail ndoma ndinotengesa kubvawo pakatsva musika ndinoziva kuti musika wedu wakambotsva stafu yangu yese yakabva yamboparara saka pari zvino ndachingotengesa madringi ndoanda ndichingounganidzawo tumari tichikwanisa kuti tibhadhare kumaloya nanhasi madringi ndovandongotengesa asi nenyaya yewedha izva yakaita izvo ndogona kutodukirwa nezuva usina kana mari kumba ndinotongozokwirawo marori aya anoita 50 cents anoenda kumiri waterfalls ndokwandiri kutogara izvozvo so ukangoendawo wakabatawo kana muriwo ukaendawo wakabatawo kana madomasi ndizvozvo
sevanhu vakanzwisisa nyaya yacho vakandigamuchira zvavo nokuti vakatoona kuti kana vakada kutirasa vatotirasira kupi plus takamirira kuti tinzwe kuti kwaikoti kuchanzi chii kana taruzawo tongotoro hedu chii asi mari iyoyo haimbofa yakafanana nemusha watanga timwa izvozvo unotenga kupi cent isusu takawanda kudaro ningokwanisa kuita upenyu hwenyu nokuti pamba ipapo ini ndaitoisawo mvura yangu mufiriji ndototengesa maaizi angu madhiringi angu ndaibva nawo kumba achitonhora ndosvika kumusika ndosokotengesa zvinhu zvanga chindiitira nyore semunhu akangokurirawo futi mumbari ndaingofamba netsoka ndichisvika kumusika kwangu asi izvozvo zvandiri kunyepa handichatoziva kuti pfungwa dzangu unongochingoti uri kufamba asi hapana handichatombotwisa handichatoziva kuti ndoita sei papa ndandakangonanga kuti ndiende kuhaikoti kwacho ndizwe kuti musi wa3 zvakanzi chii ndatopererwa kana mari yekuti ndibhadhare kumaloya kana izvozvi mukada kuti musvike muna 50 mubvunzi muone kana mavhidhiyo chaiyo akatorwa zvise zvikwani munokwanisa kuzviwana muchinzwawo kuti vanhu vari kutiwo chii muraini nokuti kuvaka kunotora makore asi kupunza kwakatora maminitsi mangani hakunomboita kana 2 days imba yanga yatopaka muchitaura naye ndadzo muchiti makazombona nguva yekutaura nemunhu akatenga pamba musi wauya musi wamaibvisirwa zvinhu pane mashoko aakakupindura iwo anobatika zvichida kuti mamubvunza kuti une shuwa here nekuti ungabuditse nherera nechirikadzi mumba yavakasiyirwa nevabereki vavo uchiteerera mwana mumwe chete pavana 4 vasara pane mashoko akambopindura iwo iye akatoti ndakatenga imba indo zvandoziya akatobuditswa nevekucivil court vakati chiuya uone imba yako achibva atofamba achipinda payadi achiratidzwa imba ende haana kukoshesa akatoratidza kuti kupwanya kwaakaita aifunga kuti isusu tichabva topinda mumba motorara ndopfungwa dzake akatoona kuti saiye muforena akanyatsoona kuti zviri right varare panzi izvozvi takatoshaya zvinhu zvakawanda mafoni anga arimo takashaya mari dzimwe dzevanhuwo dzaichengetwa dzemaraundi takadzishaya muruti mimi imakazongofonerwa muri kumusika ndiri kumusika zvinhu zvatotanga kubudiswa zvatobudiswa zvatokuroti ndikatobuda nemapepa angu ndichivaratidza nyaya iri kuchi iri kuhaikoti ndofunga rimwe pepa racho nditori naro ndakatobuda naro ndikati andipepe makambotisa hedu messenger of court chi bvayavharwa kanetsamba yeappeal ine tsamba yacho ine date ratakazopuhwa nemusi wa17 ndotsamba yacho yekuti musi wa17 ndo atipenda chi kuhaikoti iyi yekutanga-tanga iyi ndofunga kucivil court taitovaudza tikati isusu tine nyaya yedu iri kuhaikoti kesi namba yakati zvikanzi tiri kudhila nezvepanapa ndiraona kunzwisisa ndazomutiti imba yakatengwa nemufurena wekuhanda ndidanazonzwisisa makaona here kana kunyatsobvunza kuti munhu uyu ndewekurwanda here kana kuti muzimbabwe ari kugara kurwanda izvo kuva muforena atori muforena munotomunzwa nekutaura kwake asi muzimbabwe ari kugarawo tisingazivi anogona kunge aine mumwe munhu ari kuseri kwake nokuti kune vamwe vanotenga dzimba mumbari wakarambidzwa kutenga dzimba hatichaziva anogona kunge vari pamwe chete nokuti izvi kaizvi zvandiri kutaura zviri kutotaurwawo nevanhu vakawanda tisingazozivawo zvinhu nokuti hatingazotaura setaziva kunge ndouchokwadi asi angadai paakatanga kuti ndaakutenga imba angadai akatoti ndoda kuona vana vacho otiona onzwawo zvatinotaura asi akaonana nemukomana chete mukomana wamati ndiwe nambani mufamily wedu ndowechi6
akasiya vakoma vese nehanzvadzise vamwe vese vari kumusoro vese vakashaya kumusoro ndini mukuru akakusiyai akati munhukadzi asi ugama hwenyu sevana vanyamunhu tisingatarisi dambudziko razoitika nhasi mairarama sei kana kuti maigara sei kubva pafa vabereki nemukomana uyu kusagarika naye kugara naye anga asinganyatsogarika naye asi isu sevanhu vaida kuti musha urambe uripo takanga tangozvigamuchira nyangwe taishaya mari mashezi akafanana taichingoti chero ndakagara nevana pamba ndichizvisenzerawo kundishuya neshuga ndishuya nechii ndakagara pai pamba uye kune reason imwe kukoti vakati haina basa asi isusu takaitarisa kana vanoziya chivanhu vakazvitarisa vanoti zvakakosha gore rakafa amai vedu isusu amai vedu vanga vari musezuva baba vedu vanga vari vekumalambo saka pakashaya amai vedu vanorohwa gova vana sekuru vakatora zvinhu zvaovha vazvichengeta pavakazvichengeta vachibva vazvivharira vakati zvakamirira kusvika varohwa chii varohwa gova ndofunga izvozvo takambozvitaura here kukoti zvikanzi hazvina mhosva hazviverengwi asi kuchivanhu zvinotorerera zvaa zvakamirira kuti mai vedu kana vachinge varohwa chii gova zvinhu zvezvehama dzavo dzinobvisa zvinhu zviya zviya zvozoparadzwa saka zvinhu zvazviri mumba zvanga zviri panze zvakatoiswa pazvakaiswa zvakaiswa kasitubu ndofunga takatozvitaura executor wedu akati hazvina basa kune mastreet kid munongobvisamo pamastreet kid vari kutambudzika vari muroad handizive kuti basa raexecutor nderei harisiri kumiririra here nekugadzirisa vana vemufi mabeneficiaries vangadai vakatitora vakataura nesu mune zvakanaka kana even kwamaster kwacho pavakaisa consent to sell vangadai vakambotanga vatitora asi vakatora time yese iyi yakudhara yevabva kuti vakatipa time havana kutipa time zvakangoitwa chimbi vakaenda kumaholiday vatotengesa imba samama kuti zvinhu zvamhama pakapwanywa imba kana pakabviswa zvinhu chakatopwanywa chinhu chacho zvese nezvinhu zvavo hapasisi mawitness emurwanda akataura kuti torai mari muende uko kumastendi kumaplazo munotenga mastendi ikoko handizive kuti vabereki vedu pavaitengesa madomasi vachiunganidza mari yekuti vatenge imba handizive kuti kweiye handaida ground kwakadi mungonotenga stendi akakwanisa kuvaka pane kupwanya pamba pari kugarwa nevana nevazukuru nenherera neshirikadzi funge kuti 2023 ndoba yakatengeswa imba tachingoenda kumakoti chete tichingovavarira tichishaya kana kuri kuvavarira izvozvi zvikwereti zvega zvega hatizive kuti tinobatsirikawo sei tinonanga nekupi tinonanga ani achagona kuti tirawo justice hatichaziva nokuti kwatichananga futi nekuda kwakuita vanhu mari ezvinezvi hatichaziva kuti tinonanga kunani hatichaziva kuti isusu hatisisiri vanhu here vanhukadzi vanakomana ndo vaakungoverengwa chete saka makambowana here mukana wekuzonotaura zvichida ndaana sekuru kana vana tete vekudivi raamai muchivazivisa kuti ndodanho rakazotorwa nemwana nemuzukuru wavo pakutengesa imba nekukanya zvakare zvinhu zvavakanga vakamira kuti panorwa guva raamai ndipo pachagoiva zvinhu izvi pachafambiswa sei makambosvika ipa kutora danho kutaura nehama idzodzi sekuru inini ndaivafonera hanzvadzi yamai vangu vamwe vacho vatakanzi titore naexecute vauye kuzosaini kuti zita raamai vedu ribviswe kuisiswe zita revana asi pari zvino vari kurwara vakatotaura kuti ko vakazosvika pakutengesa sei pavaida kuchinja zita kuisa rahanzvadzi yangu
vakandidedza kupa vakaona kuti imba vakuda kuitengesa vakadi kundidedza ndakaisa signature yangu sehanzvadzi yangu. Saka chakatarisa ipapo kuti masignature ese hapo makazokwanisa here kuvabudira pachena kuti imba iye yazosvika pakukwana ende zvinhu zvaamai zvaparadzwa. Ndakavataurira vakati mimi dai machingomirira kuti kwaikoti kwacho kuri kunzi chii motiudza kuti zvinei zvakamira sei nokuti izvo ndo zvimwe zvezvinhu zvataitochengerawo futi kuti zvinhu zvaamai mubereki pachivanhu zvinonetsa. Isusu baba vedu vanga vari wokumalava zvokuti munomu hatina kana musho watinawo isu. Mai vedu ndo vanga vari vemuno muZimbabwe. Saka kupa hama dzamakakura muchiziva ndikunzwisa kuti makakura muchiziva hama dzekwaamai kunyanya kudarika dzekwababa nekuda kwekuti kumusha kwababa kuMalawi. Toda kunzwisa pahama dzekwaamai ndazvinotaura sekuru pane here dzimwe hama dzamunoziva dzamakakwanisa kutaura dambudziko iri uye vane ruoko here rwavari kuisawo pakubatsirana nemi kuti muchengete vana vanokugara navo? Pari zvino hapana nokuti ivo havana vanotogarawo kumusha kwavanogara havana. Kana ipo pese pataingofambira kunze kwevana vemunin'ina waamai vangu ndo vamwe vanga vachitondibatsirawo kubvisa mari yekubviswa kumaloya 150 100 achitibatsiridza. Saka ipo zvino mukomana aripi? Nangu handidi kunyepa handizivi kuti ari papi. Unogona kunzwawo nemakuhwa kunzi ari kugara mumbare imomo kumaJuburg asi neni hatisatambosangana. Kubva patengeswa imba ichipwanya pesa pahapo akatombouya ndifunga musi wa4 chizoti 5 achibvisa maasbestos achiti ndakanzi nemunhu akatenga imba nditore. Tikati munogotora sei? Azviti. Ndifunga takatoenda kumapurisa. Mapurisa vakati handiri roja ranga ririmo maranga asina kubhadhara renti hatipindire nyaya idzodzo isu ndiye munopedzerana ikoko kuratidza kuti iye nemunhu akatenga imba vanowirirana nokuti akatotenga imba wacho anonzi anotomupa mari yekutanga anotomupa kana grosari mumashopu ake. Saka isa hatichatoziva kuti shuwa imba inoenda semadomasiya. Pandisina pandakasainawo inini sabeneficiary handina pandakasaina tese tiri vatatu mumwe wacho ari kuSouth musikana hatina patakambosaina hatizivi pamwe ndo mutemo wacho wokuti munozongonzwira mutore mari. Saka mamaudzwere amaundi yamaifanira kutora yamuri kungonzwira mutore mari yacho pane vese vanga vachimbotibatsira. Pane akati chimboendai kwaMaster moenda munoti tiri kuda distribution account chibva ndaenda se1 beneficiary vandanopuwa phepha racho ranga rakanyorwa 7,360 something 63 pamwana wega wega asi ranga risina chidhindo chekwa chidhindo chokuratidza kuti yese mapepa acheyawo ndinawo kwese uku kwakuri kurwira nhaka uya takasikwa yekuti haingangoenda. Yanga ine marusi maganyimba ino? Yanga ine 11. 11? Dzese? Hapana yakatopani vana mavidhiyo yatoriko vanhu vanotori nawo kana mukatoda kuti tikusenderei. Yanga iri kuside kubima kumanyu lines nekana? Muna 5th Mumbari panumber 54. Saka vemunharaunda vakasvika muChelsea vachiona dambudziko rakanga vasangana naro kuri kurwisana kwevana vanyamuno. Tinowanzoziva kuti nyaya idzi kazhinji dzinowanzonetsa zvichida murume nemukadzi vari kurambana zvavo ndo vanowanzoita dambe nedzimba.
vakupanirana kudzingana but apa tikuona kuti nyaya iyi iri kuinvolva vana vanyamunhu pamba pacho ndopari kuchengetwa dzingava nherera dzakasiyiwa pamusha neshirikadzi zvakare vanova vanhu vanofanira kunge varivo vari kugara pamba ipapo afunga kubva hake anongobva achiita sei achienda venharaunda vakaigamuchirawo sei nyaya iyi vazhinji havana kuzvigamuchira havana kufara nazvo kuti pese paunotosangana nawo ini kana kuti ndichipfuura napo chaipo ndinorwadziwa ndinonzwa mweya wangu uchirwadza nekuti ndopandakangokurira ndikatogarawo pamba ipapo first marriage yangu tarambana nemurume ndikadzoka ndikagara pamba ndikazororwa hangu kechitunhu chibva ndazofirwa bva ndadzoka bva ndagara pamba handimazvona mumwe mukomana munhu anongodhakwa anongogara akangodhakwa asi vazhinji havana kuzvigamuchira ende vakati hatizvizive kuti mwana 1 ane kodzero yekusvika pakutengesa imba pasina pamakambosaina kana hamuna kana bepa ramakamburidza saka iko zvino mama ndazvamusanangura kuti mukurarama nekutengesa madrinks zvino nekuda kwewedha nenguva yewinda kutenga kwavo kunogona kunetsa pane here chamungafunga kuti mungade kubatsirwa nacho neguye Zimbabwe takatarisa nemagariro amuri kuita tisati tatarisa kuti muda kubatsirwa nei panhau yemba kana kuti pekugara chaipo takatarisana nekurarama kwamuri kuita chamungade kubatsirwa nacho chingava chii inini ndaingoti mhuri yeZimbabwe inongodibatsirawo nezvavanokwanisa kuti ndikwanisewo kudzorera mari dzevanhu nokuti pari zvino vanhu nekuona kuti musha wewayo hapasisina ende havazive vazhinji kuti ndiri kugara papi vanenge vangoti mai vai itsotsi vaitipa mari vachiona kuti tiri kufambira nhau yemba asi pari zvino imba yacho hapasisina akutovaka zvake zvaakutovakawo saka chandenge ndangobatsirwa nacho kunyanya kuti nyaya iyoyi tinyatsotongerwa chaizvo chaizvo kana kuri kuwina tohwina wedu musha wedu nokuti zvakangooma handidi kunyepa zvakaoma kuti pawakakurira pakazvarirwa vana pakadii musha wongonzi wongoenda dai takadya mari takatora mari dzedu taita zvisisina basa nenguva yese iyoyo kubva muna 2023 iye kana akatenga aifanira kuona kuti shuwa musha uyu une mutauro aikwanisa kungoti aiwa ndakunotsvaga hangu kana kumwe regai nditora hangu mari yangu ndonotsvaga kumwe iyi imba iyi ine mutauro makatsanangura here pamakaenda makotsi kuti aiwa mukomana uyu anoita zvekudhakwa zvichida dzimwe nguva kana dzimwe nharo dzaanotora anenge achipushwa kana kuti anenge achitungamirirwa nekutora zvinodhaka uye minduro dzavo dzakanga dzakamira sei ndindikunzwa muchiti munhu anoita zvekudhaka zvichida ipapo anenge akatodhakwa achitongofunga kuti nhasi ndonotengesa imba musoro unenge uchipushwa nezvinodhaka zvino makavatsanangurira here takatovatsanangurira zvese hapana chatakasiya vakati kudii vavatsanangurira zvekudhaka vakangotaura kuti uye hatichatomuverenga nekuti ivo vaiti akatotora mari yake satiziva kuti akatora here nokuti mapepa atakaona anga asina mawitness anoratidza kuti aitora mari ndofunga mbichana papasina kana mawitness takatovatsanangurira zvese nokuti ipapo tichifambira nyaya iyoyo kucivil court akambe ato side kwegu futi achitotaura kuti ini ndakafoswa kusaina vaifamba neni kwakati saka hapana anoziva nokuti pamwe pacho waimuona akuenda futi kwavari saka munhu iyoyo wekuti kana mari anongobvuma zvaabvuma izvozvo iye aiti ndikufoswa aitaura nokuti patori neimwe tsamba yaakanyora kudhara yenge iri pamasi yaitotaura kuti ndakathreatenwa aidudzero takathreatenwa iriko tsamba yacho nevekuexecutor kwacho vekuframers ndo vakandithreaten saka kuratidza kuti zvese zvaanga akuita hapana anoziva hatingasaidhiri kuti ndizvo
asi tsamba dziripo. Aiwa, tinotenda mama ndizeka namune mashoko amungade kupawo kune vamwe vana vari kugara izvezvi padzimba dzavabereki vavo vaine makakatama zvakare zvinozogona kusvika pakuti vasvike padanho rakuwira imuzaranasi. Ini chandingade kutaura hangu kunyanya kuvabereki vane vana vavo kuti zviri nani vasiya vagadzirisi vasati vafa. Uye mubereki kana uchiziva kuti vana vandiri kuchengeta apa, uyu mwana wangu, uyu haasi mwana wangu, wobva wati regai nditore senemi yangu ndiipe mwana uyu, izvozvo handidi kukunyeberai, zvinonetsa. Vana vangakurawo vachiwirirana. Uyu achazoti kana zvaipa ane senemi yakafanana neivamwa akaona kuti zvamunetsa anogona kutengesa musha wozoenda kuvabereki kuvababa vavo. Zvezvokuti regai ndingochengeta mwana ndibva ndazomutorera senemi, zvinonetsa. Uye vabereki gadzirisai vana venyu henyu, mugara makagadzirira nhaka yenyu kuti kana nichinge ndaparara, nokuti vamwe vana vanosara dziri nherera. Vamwe vana vanosara vasina kana, vakomana varivo vanenge vanichingodya chete vachingoti vana vasikana havana basa. Ameni kuti kana munhu afirwa anodzokera kupi, kana wafirwawo pamwe mairoja ani ndingodzokera kumusha kwangu. Musha kwangu kwacho ani ndo pamba ipapo pandinouya ndichigara, kumwe ndekupi kwandingaenda. Saka kundazo muchiti vana mukugara navo kana kugara kuvanhu vari kuenda kuchikoro vana uye vangani vari kufanira vachienda kuchikoro. Mumwe wacho mukomana mukuru haasi kuenda, papa ndandatogara ndisiri kumbomubhadharira kani nekutoshaya mari. Ndaikoshesa kubhadhara kumaloya kuti pekugara ndo pakakosha. Anoenda achidzingwa achienda achidzingwa. Ari kupinda kuvanhu vechingani ari grade 6, mumwe wacho ari grade 1, mumwe wacho ari ECD. vakasiwa mumwe wacho ari grade, pane vamwe vazukuru vemunin'ina wangu, mumwe ari grade 7, mumwe ari grade 6. saka vese havasikuenda kuchikoro vari kuenda zvavo. mukomana mukuru ndiasiri kunyatsoita zvakanaka nekuda kwefees. Saka ndezvipi zvamungado takatarisana nevana ivava kuti ramangwana ravo kuti vakwanisewo kuenda kuchikoro, ndo kazhinji kacho vawanewo mabhuku. Kuti iyeye akanga atombokanzurwa murejista, vatazotonotaura nawo kuchikoro, saka anomboita mamazuva anoenda mamazuva haenda. kunyaya dzechikafu dzakamira sei? Chikafu ndabvawo kumusika ndikaonawo bhanduru remuriwo kana kebhichi ndokotenga. Ukatengawo zvawatengawo izvozvo ndo zvatirongokwanisao kungodyawo zviripo izvozvo. Aiwa, tinotenda mavashaidziwa kukubatsirai panyaya yenyu. Kana paine vanokwanisa kubatsirai, chesa namba dziri pazasi apo, so that kana kuine vanokwanisa kukubatsirai vanokufonerai direct votaura nemi. Kana painewo vatakwanisa kuwanawo vanokwanisa kufambira nyaya dzakaita sedzemacourts dzekutora kwamaita nedzedzimba idzi kuti tinazonzwisisa kuti zvinoita here kuti imba isainirwe nemwana mumwe chete, ipo paine vana vatatu kana vana vanenge vari pamba ipapo uye pachigara zvakare nherera. Zvakakosha here kuti vabuditsirwe zvinhu zvavo panze vasipo, uye zvakakosha here kuti imba yacho ipwanywe ivo varidzi vasina kupa kana kuisawo signature yavo kuti ndizvo zvatawirirana sevana. Thank you
for tuning into Zim News Beat TV.